leadership yeMDCT yakatungamirirwa naYvonne Sarurwa vasvika kumba kwangu inini tungamirai madzokere vakandiudza kuti kubuda kwangu kwandakaita mujeri inyaya yakapindirwa navamonzora sekondisheni yavaitira kuti vanga vachisapota amendment number 2. Izvi zvabva zvanditaridza kuti muZimbabwe mungori neinjustice nekuti zvakutaridza kuti makotsi haasi independent, anoinfluenced neexecutive nelegislator, which is not the case. Isusu constitution yatakanyora ndekuti makotsi anofanirwa kuzvimiririra oga, parliament ichizvimirira yoga, executive necabinet ichizvimirira yoga, kwete kuti executive necabinet kana kuti parliament nemasenator vange vachiinfluenza majudgments. Saka izvi zvinongoburisa pachena kuti muZimbabwe hamuna rule of law. Inini handingazvigamuchire kuti hanzi ndaburiswa nenyaya yekuti paita political intervention. Inini handidi kubuda mujeri nenyaya yepolitical intervention. Ndinoda kubuda mujeri nekuburiswa pachena kuti handina mhaka yandakapara. Sezvandakafarira pakaburiswa nejudgment naRita Makarau pamwe chete naJustice Gwanzura naMai Mavhangira. Judgment iyo yakandinakidza, yakandifadza nekuti yanga iri scholarly uye ichiburitsa pachena. Ndizvo zvandinoziva kuti zvakandiburitsa mujeri uye nekupindira kwakaita Mwari Baba, nekuti majaji akazongoita maspokesperson chete. Mwari wangu naJesu wangu vanga vatogara vataura kare kuti ndibude mujeri nekuti zvanga zviri pachena kuti hapana mhaka yandakapara. Izvi hazvina kundifadza nekuti ava vamwe vangu vazoenda pasocial media vachiti tiri kungofanirwa kunge ndichivajoina. Handizvo zvatawirirana. Ini ndavaaccepta kumba kwangu because they are my fellow friends. Nenyaya yekuti Yvonne Sarurwa was my co-accused and a friend for a long time. Even kuMDCT ukoko, they are my friends for a long time. There is a difference between being a friend and a political ally. Because as human beings, we are political animals, at the same time we are social animals. Saka inini, I cannot cut my social relationships because taita my political opinions anenge akasiyana. Ini ndinongoramba ndingogamuchira vamwe vangu nekuti vaikaramba vachindishanyirawo chero ndiri kujeri, handivarase, anondishanyira kumba handimurase, handingatadze kuwirirana nevanhu veMDCT. Ini ndikwanisa kutombowirirana nevamwe vanhu veZANU-PF zviri socially tichipikisana zviri politically. Izvi ngazvive very clear. Inini leadership yandinotemba nayo iyi leadership yaPresident Nelson Chamisa. Zvinotozikanwa even neveKuZANU-PF kuti vanoziva kuti the only person who can deliver people from the bondage iri kukonzereswa neZANU-PF is MDC Alliance ichitungamirwa naNelson Chamisa. Chero vaMugabe chaivo vasati vashaika during the JNU vakataura vakati Minister Chamisa pavanga vari kuICT vakamuti supersonic minister. Even pari kupinda hurumende itsva izvezvi nemhaka yekuti Mnangagwa is coming to be an opposition leader. Even Mnangagwa achataurawo kuti Chamisa is a supersonic president. Ndapedza zvangu. Run them again. At a fire we are burn, we run them again. Zimkwana crew, we burn them again. Tasanganiswa neSly Media TV thing.